Masquerade muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukwea pani ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingo wagara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takigira inya yabuditswa na renowned political commentator and former military intelligence operative Comrade Neba Masquerade avabuda vachi pomera mosva vaneosunchamisa achitara ivo vachiti vanofanira kunyarara about the Geza revolution, and he had his chance win elections at 2023, but he failed to protect his history, and now afanira kucomment about the Geza revolution muri Zimbabwe, and akwanise kuwanikwa achidismisa nyaya yakabuda mushure mekunge vanosunchamisa vakabuda vachitara ivo vachiti he is not involved in the Geza revolution, and akabuda vachitara vachiti Geza is being backed by Van Xavier Kasukuere, nekuda kwekudaro he is never going to join that revolution. The ZW News yakabuda ichitaura pamusoro penhau iyoyi vachitaura ivo vachiti renowned political commentator and former military intelligence operative Comrade Neba Masquerade has taken a swipe at popular politician Nelson Chamisa for abandoning field to baboons. Posting on his X handle, Masquerade said Chamisa won the 2023 elections but failed to protect his victory. Dear Nelson Chamisa, you outrightly won elections and you failed to ring-fence the victory even when SADC was ready to act based on your most expected political move, which you didn't take. Accept the consequences of your irresponsible leadership action at the most crucial moment. When you've been granted the opportunity to lead people, you're supposed to lead and not abandon them while the house was burning, as you did. Now that someone is trying to make a difference, you discredit them because you have privatized opposition politics to yourself. If you truly stood for the people, you wouldn't ask such an immature, reckless, and socially offensive question when it's as clear as the goats behind why Geza is fighting. If you have no interest in a revolution that could usher in freedom to the oppressed, it's better to shut up. There's a difference between shrewdness and absolute arrogance. It's highly irresponsible for an election winner to make a pride-driven and carefree comment like "Ndakabvunza kuti revolution yaGeza ndei." It's same as Thabo Mbeki saying there is no crisis in Zimbabwe. Ndo mabuditsiro ari kwanyaya muri Zimbabwe. Tingazei kuti munoiona sei? Tiudziwo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Pari zvino tangokusiyai muchingonzwa vaGeza. Comrade Geza is back with a bang. Havasi kumira revolution yavo, is safe and sound, and vari kukontinya kuramba vachipusha iyo iri kunzi the Geza revolution. Tangokusiyai muchinzwa zvakapesera kutaura navaGeza mubva matodza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Good evening, fellow Zimbabweans. This is me again, Blessed Runes Geza, Comrade Bombshell. Pati Pamwe. I speak to you today after 2 months of strategic silence. For 2 months, I was acting behind closed doors, watching and listening. You know the truth. I've already laid it bare. The corruption about the pipeline by Tagurei, Geopomona scandal involving the First Lady, her twin sons, Mayor Jacob Mapume, Daniel Garwe, and Delish Ngwaya. The George Guamatanga treasure bill scandal, where he looted close to $1 billion US. Witness Revival and ZEC election scandal, where he looted 1.2 billion rands with the involvement of Emerson, Martin, Chief Secretary to the President, and others. John Mangunja, splendor of the Mutapa Investment Fund. Tempter to Guarara State House to Jurao scandal. Looted over $100 million. Looting of gold reserves involving Scott Sampanya, MP from Mabuku. The list of scandals is endless. The above shows that Emerson is looting this country dry through his Zigananda cartel.
This is why last time we said he deserves to be impeached, and that avenue is still open. He is no longer in control of the party, the government, and the state. Today, unelected people, his wife Auxilia, and the Gananda's cabal, led by Tagurei, are running the looting show. Emerson is unfit to govern, suffering from vascular dementia, his mind no longer in his own hands, and his medical condition is deteriorating very fast. He is planning to tear our constitution apart, scheming to extend his rule to 2030. He has been working with his surrogates, who include Daniel Garrett, Ziambe, Virginia Mabiza, Wikinol Chivayo, and others to illegally make himself a life president. The 2030 noise is even growing to 2035. Not for service, not for the people, but for more years of looting. Last time, I implored Vice President Chiwenga and other generals to take action. We are responsible for bringing Emerson into power. It's our responsibility to take him out. We are part of the problem, and we should be part of the solution. General Chiwenga, General Sbanda, General Sanyakwe, General Rugeta, General Makuyana, General Matatu, General Munda, and others. Nyika yachema, nyika yachema, nyika yachema wedwe, nyika yachema. Can you heed to the people's cries and intervene? Please, and intervene soon. Any day longer, Emerson stays in office, Zimbabwe bleeds. The plunder is staggering. And while they feast, our people suffer, fleeing in their thousands, becoming economic refugees and slaves in the UK, South Africa, Botswana, and beyond. Fellow Zimbabweans, for 2 months, I thought Emerson would reflect on his actions and try to do the right thing. I was wrong. Instead, he has become bolder in his corruption. He is even more brazen. He is even trying to smuggle Tagurei into the ZANU-PF Central Committee. The ultimate objective is to smuggle him into the Politburo and ultimately the Presidium. He paraded his Gananda across the globe. At the Vatican to see the Pope, in Russia, Belarus, China, and Eswatini, signing inflated debt deals. Shame on you, Emerson. And now, as if your plan is not enough, you attack the very heart of our liberation, the Land Reform Program. We fought for our land. Robert Mugabe redistributed it to all veterans and the landless, Zimbabweans. Yet you work with Tagurei to privatize it using a dubious title deed scheme that will see farmers lose what they paid for. Your greed knows no bounds. This must be stopped. Ladies and gentlemen, comrades and friends, the ZANU-PF conference is coming. We are mobilizing more veterans, party structures, and the grassroots to bury this 2030 madness before it takes root. The Gananda must end now. We will be there at the conference. We are coming for you. To those who were being used to castigate General Chiwenga and other generals at government events, the likes of Garwe, the madman, Mavetera, Muswere, Masbirevwa,
Machacha, Cherenge, Chinamasa, Muda, Ziambe, Kazembe, Virginia Mabiza, Douglas Mahia, and others will meet at the conference. We are ready for you. Trifundo Sangana Ikoko. We want to know who sanctioned your actions. Where did you get the power to attack the vice president who sacrificed his life for the country? And for Emerson, who had already fled the country. Chiwenga is one of the few remaining members of the High Command. We want to applaud those who have seen the light in time. The likes of Tinoma Chekaire. Fellow Zimbabweans, make no mistake, Emerson will not finish his term. There is a lot that is taking place. The wheels of change are turning, powered by every progressive Zimbabwean who says enough to this looting. The wheels of change are turning, powered by every progressive Zimbabwean who says enough to this looting. Will end the looting in castles and the central government. Will end the rot in the transport, health, tourism, and other ministries where inflated tenders go to the Gananda's companies. Fellow Zimbabweans, trust me, we'll walk this road together until Mnangagwa is gone. The wheels of change have been in motion for a long time. Our destination is in sight, and we are firmly in control. Zimbabwe belongs to us. Zimbabwe belongs to everyone. No one will save it but ourselves. And we will save it from the fangs of Emerson, his corrupt children, and his Gananda's cabal. Emerson, between now and the conference, you still have time to do the right thing. And you know what this means. A luta continua. This time, as Kone Macobres, Anoenda Cheta. God bless you. God bless Zimbabwe. I thank you. Pachipamwe muri yeZimbabwe. Tautaura nendimi yekwamai. Chekutanga chikumbiro chenyu chamakatipa kuti tiite kunana General Chiwenga, vana General Spanda, vana General Sanyakwe, vana General Rugeje, nevamwe vavo, vana Munda nevamwe. Takasvitsa. Tikazoka takutaura kuti tasvitsa. But madituma futi. Ndakusvitsa chitemo chamakakumbira. Kuti vedwe mageneral matiregerera General Chiwenga, sorry. Now my general. Tinoziva kuti imwi ndimwi makaudza ED. Maudza ED. Tinogara tichitaura nyaya iyi yekuti vaMugabe, may his soul rest in peace, vakakutaurirai kuti munhu uyu wamuri kuda mukanya haiti Zimbabwe utongi hwayo bedanisire hangu iwe, because ndinoziva ndakagara newe kwenguva refu
Mnangagwa asati joina late 70s. Tanga ndinewe Chiwenga watu wa member ya High Command. Zokuti Mnangagwa paakajoina kuMozambique. Angari pasipako iwe. Akajoina saKilame. Iwo wa member ya High Command. Kati member ya High Command. Ndo level yepamusoro yaitungamira hondo yechimurenga yairwa mukati meZimbabwe. Saka vachiwenga vakati aiwa semunhu ane maprinciples isuwo zvavanga vataurana navo Mnangagwa hatizvizivi. Vakati aiwa regedzai tipe uyu mukana, right? Zveshuwa akapuwa mukana after atiza vakadzi 4. Haana mbotiza varume, haana mbotiza vaMugabe. Akatiiswa nevakadzi Grace Letwin, Mandi Chimena, the late Maoka, may Yesu rest in peace. Ndo vakaita kuti murume atize, murume igwara kuti. Saka ini chinondinetsa ndechekuti general, why can't you call these men to order? Why? Iye manje mawo veterans nemasoja vatsama varikutiza hatipasi kuramba takatarisa tichiona vachiwenga vachisvererwa nemahuri akafanana namaveterani nanagarwe zvimwa mupengo zviya, right? Iwe Emerson wakatarisa, and iwe Emerson uchipizo uri comrade sesu chinokunakidza ipapo kujoinana nezvigananda izvi, right? Uchirasana nana General Chiwenga chii iwe mubvunzo iyoyo uri kunetsa masoja, right? Mubvunzo iyoyo uri kunetsa mawo veterans, mubvunzo iyoyo uri kunetsa povo. Saka masoja namawo veterans nepovo iri kuti okay masegera kwenguva refu, because toziva kuti vachivenga makati hamudi ropa kuti ride okay and so on, but enough is enough. Kana mukasatora action tichatora action, and action hatinotora hatitauri. Saka tiri kukumbirai kuti magenerals torai action museve povo. Manje tiri kutaura mawo veterans nepovo iri kutaura, right? Including Vachiwenga kuti vanhu ava zvigananda, right? But iwe Emerson unofamba nezvigananda iwe uchienda nazvo kuma-heads of state uchinovaintrodusa ikoko, right? Uchizvidza, right, mhuri yeZimbabwe, uchizvidza nyika, uchizvidza isusu mawo veterans, uchizvidza your vice president, right? Kana taakutaura isusu pachizanwa forces kana pachiwo veteran mukuru kwauri, right? Tiri kuona kuti wanyanya kuregererwa, and mhosva ine mageneral ndio vari kukuregerera. But I'm afraid kuti if they don't take action pani zvichaitika. So we urge Vachiwenga torai action. Mnangagwa mufesei fair. Call him to order. Yes, call him to order. Right? Imagine, anoenda nematsotsi aya kune nyika idzi. Chaasingazivi ndichokuti vemunyika idzodzo vane maembassies avo
right, vane security yavo inoziva hunhu hwechiganana kuti matsotsi. Saka kana uchinovaintrodusa ikoko uri kutozvidzawo kuti nyika dzavo nezvigaro zvemhedzo kustate ikoko. Saka please izvi zvinofana kumira and zvinofana kumiswa immediately, right? Kuma nyaya yeland reform, kana zvinzi Zimbabwe ndeyeropa, right? Vanhu vese vanoziva kuti national grievance yakatira vanhu kuhondo inyaya yeland. Ropa rakawanda rakadeuka is not a secret. Richideukira land, right? Radeukira land. Vamugamba vakasiya varonga chirongwa chakanaka chokupa mawo veterans land, chokupa maZimbabweans, vasina land. Iwo wakuuya natagwire wako makurivesa land reform yakanzi naVamugabe land yatengwa neropa, right? Nhasi wakutengesera vanhu land uchiyepera kuti toda kupa matitle deeds, zvimatitle deeds zvefeki, yeti muchida kupa land, right, from maZimbabwe, right? Wakamboona kupi munhu anomanikidza kupa munhu loan yaasina kukumbira, right? Saka tiri kuti kumawo veterans nepovo yeZimbabwe chiprogramu icho cheland icho siyanai nacho, because zvatiri kuita, because tataura kwenguva refu kuti siyanai nechiprojekti ichocho, kuzvidza ropa rakadeuka richideukira land. Muri kuzvidza, muri kuratidza kuti muri masellouts, because ema musiri masellouts mukadea muchirespecta kuti ropa rakadeukira land ndo chinhu chikuru chakairwirwa hondo yechimurenga. Saka siyanai nechiprojekti ichocho chavo chekuda kuba icho, siyanai nacho, hatiurirani nacho ichocho, right? Kuma provincial chairman, unhu hwenyu hwokuti munopuwa mari momanikidza povo kuti vabvume zvimaresolution zvavasingadi. This time tiri kusangana, tiri kupedzerana. Takaita hondo kuti muZimbabwe muwe nedemocracy. Maprovincial chairman muri kumanikidza vanhu kuti vaite zvido zvenyu, vaite zvido zvezvigananda, because makatengwa, muri kupuwa dzimota, muri kupuwa dzimari, right? Isu patakasunungura nyika inoyi takasikapuwi kana sendi, right? Tokupai kuti chitongai nyika yacho, right? Maakuita zvouori, isusu, right, tine right yekuzvimisa izvozvo, and we'll prove it to you, right, kuti tinozvimisa, and muchazviona this time. Isu mawo veterans, nepovo yedu takabatana, right, tichazvimisa nyaya dzeuori idzo, right? Ndakanga ndiri kuBulawayo conference, right? Pakaverekwa maresolution. Conference akaka yarara yese
pachinzi province yakati yaendosa 2030, province yakati yaendosa 2030, province yakati yaendosa 2030. Aizoerenga ndichinamasa. Pakanzi naEmerson chinamasa achiverenga kuti Emerson akati aiwa, ini constitution yeZimbabwe ndakaparticipata pakuiita, handikwanisi kudimura mutemo wandakabatsira kugadza. Saka Emerson ati haasi kuda. Right? Conference yese yakasumuka ikapururudza kuratidza kuti yanga isikatozvifaririwo. Saka nyaya yekuda kutitaurira kuti it's a resolution yakapaswa nevanhu, that's bullshit. Because ene vanhu vaida kuti resolution iyoyo, right, iko enforced. Vakati vakataura kuconference kuti aiwa no tisi takazvitaura. But even though the constitution haina kuitwa neZANU-PF chete, iconstitution yenyika and haikwanisi kudhisaidwa neZANU-PF chete, inodhisaidwa nenyika yose. 99% yevanhu vemuZimbabwe ndio vakaita constitution. Saka zvokuda kutaura kuti yakaendeswa kunyepa, ndanga ndiri kweni. Vanhu vanga vapunyikidzwa iyo yenye kuti zvanzi ma 10 provinces machairpersons ndio vanovereka. That is bullshit. That is bullshit. Hakuna zvakadaro. Right. Kuri kuitwa conference kuManicaland, iprovince inokosha muZimbabwe. Nhoroondo yayo mese munoiziva. Vakuru vepolitics vadanda vaningi Sitole, vana Chitepo, right, vana Mutamanengwe, vana Ndangana, vanova vakuru veCrocodile Group. Munoziva Crocodile Group inonyemerwa naEmerson kuti anga ari member of the Crocodile. He was not a member of the Crocodile. No, he was not. Right. Vakuru ava vakawanda vacho vaibva kuManicaland. But pahondo yechimurenga, nokuda kwokuti Manicaland akabatana neMozambique, vana vakawanda vakauya kuchimurenga vari vana vadiki, including vana Comrade Monica, vana Comrade Opa inini ndaitova komanda wake. Aikoniti baba ndiri komanda wake. Mukamba yende ainzi takauya kamba. Right. Anga ari musikana mwana aiterera zvikuru, but iye manje but ari right Opa akupinda mungwara. Right. Vana vakawanda. And kana tichitaura makuva atinoti panyadzonya paya pachimoyo nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana, ndikati 50% yevana vari mumakuva muya, right, vakabva kuManicaland. Tikada kuona area yakapiwa chaizvo nguva dzehondo, both nemaWar veterans, nana Mujiba, nana Chimbwido, nepovo yedu, right,
Imanicaland. Iyo is not a secret. Right? Saka conference iri kuitirwa muManicaland. Saka vanhu veManicaland tinokukumbirai kuti imwe muchihosta conference ikoko hatidi zvematakanana. Ndingakutaurirai zvimwe zvinhu zvamusingazivi zvokuti Manicaland has been short-changed for a long time. Yeah. For a very long time. Yeah. Tikada kuongorora vana matanga vesa kuti akadzikirwa chii basa. You know, pachiunzwa munhu mupurveya in that matter. Right? Ane age, ane makore akawanda kupfuura amatanga. But because anobva kuManicaland plus uyu akatora nzvimbo yamatanga iyama yaED, right? Matanga was sacrificed. Asina mhosva yaakaita comrade. Vanasi Gauke, the army commander, also from Manicaland, right? Akaona kuti basa rapera, you know, pa TV. But Gauke is one of the generals. Akakomanda matank from Nkomo. Could abvise Mugabe to pave way for ED. Right? But in no treatment the akapiwa yodi. Right? Now my general akawanda wana. Vamo my general akangopua my first retirement achipua my one up. 15 of those generals were from Manicaland. Right? Kuratidza kuti uyu murume anonzi Emerson. I don't know akara anaro nevanhu kuManicaland. After all the sacrifices they made during and after the liberation struggle. Saka vanhu kuManicaland tinoda kuti atmosphere nguva yeconference wonai kuti zvinangwa zvevakawanda vana veManicaland and other regions vakapfira nyika ndo zviri kutevedzwa. Wonai kuti vana General Chiwenga vanga vari varidzi vehondo ndo vanga vari macommanders ehondo. Right? The special province yeManicaland, right? Much east, sorry, in Wana Gaza province. Kachiti Wana Gaza, Wana Mashingo, nematebeleni. Vanhu vakawanda, you know, vaiona General Chiwenga varimo vachi-supervisor ma-operations ku-front. Shamari yanzi Chris Mutsvango ndo vakavhura area yeWonde Valley ndoko akakuvarira ikoko. Inini ndakatomunesa Chris Mutsvango. Vanhu vanotaura kuti Mutsvango haana kurwa hondo, that's bullshit. Saka Manicaland, please tapota ngationei kuti conference yaitwa mune zvakanaka matidi zvemaumbo kuManicaland. Muri kuona vana Madiro
Right. Mandiro patakanyora the controversial communique. The last day in that controversial communique, Mandiro joined us. Tichigwa hondo zamunangago. Right? Vamwatanga tinawo ipapapa. Mukoma mjidau na Gwarazimba. Shidau is late. May he so rest in peace. Mukoma wangu anizudi chakamure oti Gwarazimba was poisoned. But munhu akabatsira including nyaya dzemari kumobiliza kuti Mugabe ave papower to pave way for Mnangagwa. But vakampoisena. Right. Saka ED tirikuti kana uchizviti uri muveteran une time yokuita the right thing, matauriro ataita. Because emaje vanhu vese vari kuchibvunza kuti uyu comrade uyu anoengera chikwa makomrades ake. Saka tiri kuti we have time to do the right thing. Kabvisa unhu hwako. Vatende.